makorokoto tiri muna 2024. Jehovha wakatiitira nyasha akatibudisa muna 2023 akatiisa muna 2024. Saka rega nditi makorokoto kwauri, ini newe takadiwa na Jehovha tikanzi tipinde mugore ra 2024. Vakawanda vairishuvira gore iri, asi havana kunge vachinge vawanirwa nyasha dzekuti vapinde mukati megore iri. Iwe wakadziwanirwa nyasha, wakapinda mugore ra 2024. Zita rangu ndinonzi Prophet Blessing, kana kuti Prophet Benjamin, Send Benjamin. Ndiro zita rangu, ndiri mwana wenyenyedzi pasi pezuva rino. Ndiri mwana wezwi. Baba vedu Jesu Kristu vane mazwi avakasiya vatitsanangurira pasi pezuva. Vakati handisi kuzokusiyai muri nherera, nekuti ndava kudzokera, handikusiyai muri nherera. Ndichati kana ndasvika kuna Baba ndokumbira kuti vakutumirei mumwe munyaradzi, ndiye Mweya Mutsvene achauya achifamba nemi. Mweya Mutsvene zvaakatida vana baba nana amai, vakomana nevasikana, tinaye munyaradzi kufamba kwatiri kuita pasi pezuva. Asi nhau yandinayo idiki diki pamusoro pezuva mukurarama kwatiri kuita vadikani. Munoziva, ndaicherechedza kuti kana tichibuda muna 2023 tichipinda muna 2024, ndekapi ka sign, ndekapi ka pinch, or ndekapi ka event or something chinongoratidza kuti no, it's now different. Nokuti kunogona kuedza, unogona kubva makuseni tiri muna 2023 wakasvinura, tobva tapinda 2024 wakangosvinura. Ndizonaika munoona sei kuti ndabva mune gore rakapfuura ndava mune rimwe gore. Jehovha ngaatiitire nyasha naika. Kana ukasatotarisa nguva unongoona yati 12:00 toti ya tamu next year. Asi rega nditi makorokoto igore idzva ndizo 2024. But unogona kusazvinzwa kuti watopinda mugore ra 2024 uchiri nega feeling kegore ra 2023. Nokuti kuitika kwazvo zvinoita kunge zvinhu zvomweya mutsvene, zvinhu zvaMwari zvinoita kunge mafanisi, asi zvichitoitika. Mira ndikuudze, chinosiyanisa gore rapfuura negore rauri izvezvi chii? Nokuti panofana kuva nemusiyano pakati pezvinhu izvozvo. Izwi raBaba vari kudenga rinotsanangura, rinotaura, Mweya Mutsvene achitsanangura anoti chii chinosiyanisa izvezvi tiri muna 2024? Chii chiri kusiyanisa 2023 yako ne2024 yauri izvezvi mukati meupenyu tichirarama? Chii chinosiyanisa? Let me tell you this, you have to focus on God. Yeah. The Bible wants us to focus on God, the Spirit of God Himself, the Holy Spirit, the Holy Ghost. It requires us to focus on God. Right? Ndo chinhu chinosiyanisa gore ra 2023 rawaiveri negore ra 2024 rawava muzuva ranhasi. Inzwa. Chinosiyanisa ifocus. Gore ra 2024 you have to focus on God. Kana iwewe watarira kumakomo, watarira kuna Jehovah pagomo reZioni, mudenga denga raBaba kumakore, watarira kumweya munyaradzi, Mweya Mutsvene akatumirwa naBaba. Kana waita focus gore rakapera wanga usinganamate, kana ukapinda gore rino ukasarudza kusanamata, hapana musiyano, nhamo ndidzo dzoramba dzichitutsira kana dzikatotutsira. But if you focus on God, kana
ukazvipa zvizere kuna Mwari. Gore ra2024 toda vanhu vanombozvipa zvizere panzira dzaMwari, vanozvipa zvizere pabasa raMwari. Jehovha une zvaari kutsvaka mukati memoyo yedu. Ari kuti 2023 ngaasiyane na2024 pamusoro peupenyu napakurarama. Ndo zvinodiwa naJehovha, ndo zviri kutaura Mweya Mutsvene wandinoteerera ini, wandinonzwa. Mweya Mutsvene ari kutaura, you have to focus on God. Unofana kuisa focus yako pana Mwari. Nhamo yaunga unayo 2023 haifani kuenda mberi muna 2024 nokuti waisa focus pana Mwari. Jehovha akusandura upenyu wako. Wakufana kusiyana kuti 2023 ndandisinganamate, saka ndanga ndakanonerwa nenhamo. Zvino ndava kunamata mugore ra2024. Zvakusiyana, zvinhu zvakuflowa. You need God. You need God. You need Jesus Christ in your life. You need the blood of Christ. 2024, you need the blood of Christ. If not so, kana usina simba ra Mweya Mutsvene, zvakaoma. Kana usina simba ra Mweya Mutsvene pakaipa. Kunaita senge kudada, but chine chitori chokwadi naika. Mweya Mutsvene waBaba anotaura kudaro. Unoda Mweya Mutsvene kuti urarame zvakanaka. Unoda kufukidzwa neMweya Mutsvene kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka. Ndo zvinotaura izwi shoko raJehovha. Zvino anoti moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, tendai kuna Jehovha. Motenda kuMweya Mutsvene wamakatumirwa, kuti Mweya Mutsvene angatifudza nokutiendesa kuna Baba. Anze, Jesu anoti Peter, unondida here? Peter anoti hongu, zonzikana uchindida fudza makwai angu. Unoda mufudzi. Unoda mufudzi kuti zvinhu zvikufambire, uri gwai raMwari. Kana usina mufudzi unorashika, unoda mufudzi. Tsvaka mufudzi, tsvaka Mweya Mutsvene akufudze, Mweya Munyaradzi akunyaradze, Mweya Munyaradzi akuratidze nzira namakwara akudzidzise pane zvausingazive. Nokuti unotoda Mweya Mutsvene, kana usina Mweya Mutsvene zvakaoma mudikani. Mweya Mutsvene anonditaurira kudaro. Mweya Mutsvene wandinonzwa waMwari ari kutaura kudaro. Anotitaurira, unoda mufudzi. Akati bofu aritungamirire rimwe bofu. Ese anowira mugomba. Jehovha atambi nendonda, anoda uchenjeri pakurarama nepakunamata. Jehovha atambi abvume kushanda nevanhu vakapusa. Anoda vanhu vakachenjera, ati bofu aritungamirire rimwe bofu. Anowira mugomba. You need the wisdom. Like Solomon, you need the wisdom. Kana takuita zokunamata, munoda uchenjeri. Nokuti Mweya Mutsvene anoshandidzana nevane uchenjeri pamusoro penyika. Tsvaka Mwari, focus on God. 2024 must be different. Gore ra2024 rino rinofana kusanduka mukati meupenyu hwako. Unofana kunzwa kuti zvakasiyana mukati meupenyu. Unofana kunzwa kuti ndine simba raJehovha rakandifukidza. Ndine Mweya waMwari uri kunditungamirira. Oh God, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you El Shaddai. We need the Spirit of God. We need the power of Christ. We need the Spirit of God. If not so, we are incomplete. Kana pasina simba ra Mwari, we are incomplete. We need God. We need to move with God. Moses anotaura kuti Jehovha, kana mweya wenyu ukasaenda nesu, hatisi kusimuka pano. Tinoramba takadzika matende. Hatisimuke. Kana mweya wenyu usati waenda nesu, mweya wenyu unofana kuti uende nesu. Mweya wa Jehovha unofana kuti ufambe newe panzira dzoupenyu. Kubva musi wa 1 January kunobata 31 December of 2024. You need to focus on God. You need to pray more. Wakufana kuita worship in truth and in spirit. Mweya wa Mwari ugara pauri wokutungamirira. Uchaona kuti mpane musiyano wa 2023 na 2024 wako mukati meupenyu. Makore ese ukaita izvozvo, unoona misiyano yemakore achivirikidzana pamusoro peupenyu. Ndo zvandiri kunzwa, ndo zvandinonzwa neMweya Mutsvene waBaba unotaura neni. Ndo zvandinonzwa. Unofana patinopinda rimwe nerimwe gore,
tichikwira. Saka newe upenyu hwako unofana kukwira, uchikwira, uchiona musiyano, uchiverengedza kuti ichi chilevel chepasi chandaiveri gore iri ndakapfuura ndapane chichi. But zvinoitika sei? Only if you are focused on God. Thank you Jesus, thank you Lord. Verenga Bhaibheri zvakanyanya gore rino. Verenga Bhaibheri zvakanyanya. Yeah, my name is Prophet Blessing or Saint Benjamin. Yeah, vamwe vakati hanzi ameno zvavakataura, asi ini ndakataura ndikati verengai Bhaibheri. You need spiritual guidance. Mweya mutsvene anofana kukubatsira. Handina chinamato chandinoda kushora, handishori chinamato. But you have to read the Bible. Everybody must read the Bible for spiritual guidance. You are in darkness if you don't read the Bible. Mweya mutsvene akafemera Bhaibheri iroro. Ndiye mweya mutsvene akataura naBaba pamusoro paJesu akati mweya waShe uri pamusoro pangu wakandizodza kuti ndiparidze Evhangeri. Zvino kana ndariparidza richasunungura vakatapwa. Tine nhapwa dzakatapwa dziri kuda kuti dzisunungurwe. Muprofita Isaya ane mazwi anotsanangura pamusoro peupenyu. Kunyangwe Jeremia achitaura naJesu, achitaura naMwari Baba, ndinoziva ndangariro dzandinadzo pamusoro peupenyu. Verenga Jeremia 29 verse 11. Jehovha wakanaka. Thank you, Jehovah Tsikden. Thank you, Jehovah El Shaddai. El Elyon. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Unofanira kuti uverenge magwaro. Bhaibheri raMwari. Mweya mutsvene anokutungamirira. Uchaona kuti mweya mutsvene anokubata zvakasimba kana uchinzwisisa magwaro. Uchaona kuti mweya mutsvene waBaba watinonamata. Ungava muprofita. Seni. Kana ungava muprofita sevamwe vaprofita. Inine ndiri muprofita, ndiri mwana wenyenyedzi. Mweya mutsvene anokubata zviri different kana uchiverenga magwaro, kana uchiverenga Bhaibheri. Rine spiritual guidance yarakaisirwa. Jehovha vanotaura kuti, izwi ramweya mutsvene richitaura, Jehovha vanotaura kuti rakanyorwa kuti isu tidzidze, tive netariro, so that it may give us hope. Kana yatipa hope yotipa kutenda, todzidziswa makwara enzira dzaJehovha. Mashandiro anoita Jehovha, you must know from A to Z. Mashandiro anoita Jehovha, mashandiro akaita naMoses, mashandiro akaita naElijah, mashandiro akaita naElisha. Mashandiro akaita nemaprophets ese akashanda nawo wana Daniel. Mashandiro akaita na Ishe Jesu Kristo. Mweya mutsvene ukaverenga Matthew 4, Jesu akuenda kunoyedzwa. He was led by the Holy Spirit. Akatungamirirwa nemweya mutsvene kutonoyedzwa. Iko kutonoyedzwa. Akaenda kurenje achitungamirirwa nemweya mutsvene. Jehovha ndozvo anotaura kuti mweya mutsvene ane dzimwe nzira dzaanokutungamirira kana ukasanzwisisa kuti ndimweya mutsvene. Unotuka Jehovha sina kuziva. Saka wakafanira kuti unzwisise pamusoro peupenyu. Unofanira kurava magwaro wonzwisisa pamusoro peupenyu. Ndinokutendai nekuteerera. Vabata mazwi vabata, vadzidza vadzidza, ane nzeve dzokunzwa nganzwe. Simba raJehovha ngarigare pamuri, simba raJehovha ngarikutungamirirei. Mbiri huru yokudenga yokugonesai mugore rino. You need to show the difference. The difference inofana kuonekwa between gore rawabva nerawapinda. Ndo kuti titaure zvakanaka nokupupura kusimba raJehovha watinonamata, watinoshumira. You must focus. Stay focused. Focus on God. This year you must focus on God. You must pray more. Unofana kunamata, onamatisa.
Ndozvinotaura Jehovha. Tinoda kuona musiyano wegore rakapfuura newegore rino mukati meupenyu hwako. As an individual, chimbomira kutanga watarisa zviri kuitika munyika kana zviri kuitika kune vamwe. Why don't you focus on your life? Focus neupenyu hwako. Chimbomira kutanga wachema usati warumbidza Jehovha. Rumbidza Jehovha wozochema une pekunongedzera kuti Jehovha ndabva kukurumbidzai one. Thank you Jesus. Mwari vane nyasha nesu, Mwari vane hanya nesu. Vanoda chete tivanamate mumweya nemuzokwadi. Vanoda titsungirire. Vanotaura kuti wakaropafadzwa unotsungirira kusvikira pakuguma. Jehovha vanotaura, Ishe Jesu vakuenda Peter musabva muguta. Kusvikira mweya simba rokudenga rakufukidzai. Vana Peter havana kubva, the first apostles havana kubva muguta kusvikira vazofukidzwa nesimba remweya mutsvene. Ndopa vakasimuka, vakaramba vakarindira. Akaropafadzwa anorindira chipo chomweya mutsvene. Jehovha ane chipo chaanokugadzirira mugore rimwe nerimwe. Kune nyasha wakagadzirirwa chipo, asi kana ukasafokasa, ukasatarira kumberi, unochipfuura kana kuti hausvikire pachiri. Ugotanga kunyomba nekutuka nekutaura zvisina basa. Asi chokwadi ndechekuti iwewe ndiwe wakundikana mukati meupenyu. Namata Mwari, namata Ishe Jesu. Thank you Lord, thank you Jesus. Muzita rake Jesu Kristu weNazareta, akafa akamuka nezuva retatu. Hati zvapera, kuchema kwapera. Matambudziko ari kupera. Evhangeri tiri kutoparidza, so tichitoporesa kurwara kwese, tichitoponesa matambudziko ese, zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Nyenyedzi yekudenga yakaputikira mukati menyika ino. Zimbabwe yakadiwa, Afrika yakadiwa. Nyenyedzi yakashongedza umambo mukati menyika ino. Saka isu tiri kungofamba zvedu nesimba ramweya mutsvene tichikakanyika. Tiri kukakanyika kuparidza Evhangeri nokuponesa. Iwe unozviziva zviri mukati memoyo wako, nhamo yako unoiziva. Tarira kuna Jehovha. Usatarira ningi kuti atarira here kuna Jehovha nditarirewo. Tarira wega, nhamo ndeyako. Imi hamusheyani nhamo. Chamunosheyana mabanana, nhamo hamusheyani. Tarira kuna Jehovha, mabvi worovera pasi. Ishe vari kudenga ndiyamurei. Kana wasvika pane zvinorema womhanya kuvakuru vemweya mutsvene. Uye unaona baba Benjamin. Baba Benjamin, ndibatsireiwo, ndatadza kuyambuka uru rwizi Jaboko. Jacob akataura, Ishe ndiyambutsei uru rwizi Jaboko. Makandipa upfumi, zvese vana makandipa, vakadzi makandipa, zvipfuyo makandipa, asi ndiyambutsei. Ndakudzokera, ndinotya kunosangana naEsau. Ndiyambutsei rwizi Jaboko. You need God in your life. Muupenyu hwako hwese unoda Mwari. Muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Jehovha ngaakuitire zvakanaka nezita raJesu Kristu. Amen.